toda kukuisa ndani yedaina opa madirection utoye kuno nezvidoitika 2 minutes samadiri pane chimwe chinhu chakanaka ndakalaika aiwa ndosa andiripo iwe nyaya iripo ndikuti ndoda kuti ndikutengesera because ndatoisa ndandi makuda kutopedza masports so as you see now ndo badini feel free anything sizvauri best wangu unoseti mumefika nebi utokanyipira dizike akutsvagana nemufesi makutoplana muchato munobhuka omutara mutenda icho ndakasvika nazvo zvese takarongeka takasvika nazvo zvese aiwa tatosvika baba tatosvika makadai gulezi machena muchaitaka tinosupply these things zvese zvakagadzirwa zvakarongeka peni itoripo futi peni itoripo peni zvakarongeka zvese zvakarongeka zvese fast here mdani mona ndo size ndogona futika ndoona kuti makaipa pane pakaipa pakatoipa tiri kutoitika kwazofana gaundi rako wani wasada kungopinda pinda mugaundi poere chivavo ona chiri kupita uzoona kuti tinonza quality goods quality zvainatopinda mereji yacho quality wazoona kuti takarongeka aiwaka ndokurongeka kauku zvazviri very nice apa ndiyo wanga wachori gauni wakava nemapushi leo aine pushi rako reya igauni rakanakisa no nditongokusimbisa kuti risanyanya kutambura straight ribate serisingapisi patichi itachi takuita machi madhira acho ona amatoyanazvo zvese mdani vasikana makepesa vanojaira vao You look good. I'm going to try your gun. But we'll see. Okay, let me go. Wow. Right? Taungana zuva ranhasi kuti tibatanidze iwe naiwe kuti muve chinhu chimwe handiti. Saka kuti mucheke kuti ndiye chaiyo wamunoda kutora. Urai munyasoona kuti ndiye here before taenda kumberi oro else munenge mapiwa liya ndiye here toda kutiwo best man auyo nemarange ticontinue ita gaga ndaramarina manitengesawo mtirimere saka torarini chikomana ita action semunhu akuda muchataka torarini alright saka iwe unotora here uyu kuti ave
dokwa chako chezuva nezuva, mukutsamwa, mukufara, mukugwara nemukushaya. Right, ungaisa hako rimphara. Nyanya kunakirwa kani. Alright, chikomana Bigi, unotora here chisikana kuti ave mudzimai wako mukufara, mukutsamwa, mukuchema nemukushaya? Yeah. First of all, you mean personally, I don't go for looks. So I personally believe the phenomenon of white woman asingaiti but ninganonditira. Zviri kubata moyo, zviri kubata moyo. Ungapfekera saka handingati kwete yomutora because inini chipuka changu saka okay. Arrive. Saka nesimba rakapiwa mandiri ndinokuanaunzai nawo semudzimai nemunhu. May you kiss the bride. Saka izvinoziva nguva yekusaina chete official. Baba mutanga. Herere. Kutinda mari. Basara ma witness tukumbura mungu uya pano. Tukumbura tumuye kuno. Munga muende padivi. Muende padivi. Ma witness auya amboti. Amboti nyodanira. Nyaba. Akamfaro karibu. Signora Raiva. This gown is very nice. Let me try this one. It's very nice. Okay, so I wish that I didn't miss some here. Very nice. I'm looking good. Happy. Ketobata team, mobata kuleze njipo. Ndiri zvangu yo. Ndiri zvangu. Baby. Mafungiko. Kokuzofitwa naro. Akitwa. Makafitwa ndiro. Alaopita. Moyo udaudi. Kachimbona zvangu ndofitwa ere nemkamu. Amana. Mana hivi. Niacha hicho zakatopera. Kwa rem. Nakatopera basi. Atopera. Sabese. Ndazweni makachata. Zatokana. Sunjacho. Atende. Chirungu. Asina zvamuri zvimakanyatsoonekwa nyatsanitaura. Makanyatsodeva nabvesti wangu zvotosvika pakutochata zvekutoda chicho wakanyatsoona chekutotunga kwatoti hake mandatochata pepari. Munhu alipoona zvinonzila pesa. Makamhanya zvino.
Kamani. Apana mbomira. Bona umbomira. Asi chinja izongoitika chero denda katileya. Nazongoitika saka papa sina nini. But anambona abantu ngomani nje. Ambongazikisa nje. Nambodi. Angomani nje. Zvingathi zvida kungoti zvingo kurumidzo visit. Time ngechofamba. Kuti ali munhu mboma nje. Yedu. Nditori munhu mbozangu. Pano kwakamanya. Andizunguzisa. Zvofana kuenda. Kuti munhu amukira ndoko. Kamukadzeni. Aiwa so amudero kumukadzangu. Amukatize like andikutaura like so notice benda. Aiwa mngatutaura ndonzi. Muti hasi munhu Asi munhu po. Ngozi yezo Maitwe. Zvinji nozoziya sitambozo. Maitwe. Nangoda wakada kwini ndini munhu pozvo. Ndionisa kuti akambokudza more about Chidamo. Kwakafa Chidamo yamba yakada makwati. Moyo wangu ndio wakatomera hapo pale. Okay. Chazozvionako. Tuzonditenda one day. Bongotiza, ukutizile. Kochichikitika. Hapana. Anjanzwisisi movement akwe. Anjanzwisisi. Ausikugona gara wega urongondibata. Kwandi muri Banguru. Andonzwisisa pa. Banguru murume futamuzia. Akona chikarizwa na correct. Amuza Banguru murume maini mukadzi. Okay, maini chikarizwa na. So tokunongorera chirama parambotira. Chikarizwa na correct. Enda hapo futa. Hapana chanomboona ari panze. Asinya yekuona. Ndisikunzwisisa zvamuri kuita. Ndiri maini muri Banguru so there's no problem. Hapana problem bache. Problem yatova hapo because mukutotaura muita bad mouth. You're bad mouthing your sister. I'm not a bad mouth. Already hapana madays tafa kumchat. You're bad mouthing your sister. Okay, soon you are going to see, don't worry. And it's like you are about to do something that I don't understand. Soon you are going to see, don't worry. You are going to thank me. See what? Nah, it's fine. As pane nyaya dzandisingazivi. I know, it's fine. Pane nyaya dzandisingazivi. I'm done.